Ndamira pamberi pedare raMambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare raMambo Mutasa. Zvese ndezvechokwadi. Zvese ndezvechokwadi. Ndikaipa chabatwa nemhosva. Ndikaipa chabatwa nemhosva. Mwari andibatsirawo. Mwari achibatsira. Pamusoro inini ndakauya pano pamambo ndiri pamusaka pekuti pababai mwana uyu akanga andidzinga baba kudzinga baba kwati baba akasvika pamba waibva atoti baba simukai pano nemukadzi wake endai mogara kumuzukuru kwaCharles saka adaro baba idzoka oti ndatoona kuzoguma ndakwa kumuzukuru Charles ndokwandainga ndari ndakaroorwa muna 1981 mwana ari jaha uyu mukomana ari mwana mudiki 1981 baba echimuroora ndasvike mumusha mai akainga ari motanga tiri akadzi baba akaedze kugura mugano kumusoro tikatodaidza vana vati vapa baba munini chipo ndikadaidza ndikatogadzirwawo pekuti ndigare imba yangu pakacherwa foundation saka zvadaro ndikauya ndikade kuti ndikatemesa akomana ndikauya nehembe dzangu dzakawanda nematrausi ndikadaidza akomana akomana akatema munda munda yawatemwa ndikadaidza ana mai Mucheka akaita magauna iyena akatotora nehembe ichitobatsira kuridza mamunda ndakasima magwere ndasima magwere ndikaenda kumusha kwangu ndikatora nene fertilizer ndikaisa saka iye magwere aibva wakabva atora magwere aya after that ndakauya kundina baba baba ndikati ava ah, bai kana ndotaisawo zvidhina pamba ipopo pastendi pemakandigurira ndiri ndiato ndafona mazvidhina mwana uya akabva atora futi zvidhina zviya wobva atengesa mwana uya saka zvadaro ndakanga ndichindini ndikadzoka kumba ikoko ndikada kuti ndisvike pamba waita kuti mainini simukai pano panapa hapana chikafu muchida kuti mugare pano ndai motsvaga chikafu ngaitsike pamucheka ndoende komutaura samucheka ibvise bhagidhi remagwereza ndaogarisa ndaorya ndogara ndodzoka kuna baba baba ndoataura kuzosvika abva aita simba rekupusha baba atanga kudzinga mai ake akatanga kudzinga mai mwana akagara nemukadzi wake kudzinga mai ake chaiko givi asi uri kupfeka gemenzi mwana uyu akadzinga mai ake mukadzi wacho akati muri muroyi makadya mwana wangu uyu mai ake ainge ari mudare futi izvozvi nagivhu asi unongoite zviro zvake asi but iye mhutsa ndiyo uri pamberi mukadzi unonge ari pamasure saka inini ndadaro ndakaona kuti inini handirasi baba adzinga baba ndakati ndakatanga ndicharodza mutaundi svika mari hapana yapera funga ndisiye murume wangu hazviiti murume wangu ane 96 years saka nditi baba handisiye baba kuti ndisiye murume wangu saka iwona donzo rake raida kuti inini ndisiye baba asiya baba ya baba achafire musango achangotandadzika ichifamba kusvika afa saka zvadaro ndakatora murume wangu amutamba ndisisina mari ndikaenda kuhanzvadzi dzangu kumusha mai angu akafa akasiya three rooms dzaakasiya hanzvadzi dzangu dzikati ah, iwe Esther ndikati we zvikazi wakapike mhuka nemurume wako isusu tinoda kuti iwe panoperera murume wako neiwo mhiko dzako dzawakapika nemurume wako dzidini udzipedze ndakati a ah, zvakanaka ndakagara baba paakazouya futi uyu wakaenda konyorera baba ake tsamba akati baba endai kuna mainini aende kuna mainini amuchengete kumusha kwavo ndakaona baba akudzoka netsamba ah zvazi zvikanzi kwai zvanzi tsamba enda pano baba ako nasabhuku wako ah ndakatora tsamba yangu iya tsamba yange yakati mudikani Esther kunga ndiri hure rake ini matauri ake tsamba yake kuninyorera kuti mudikani Esther iyena ndakatora tsamba yangu ndikaenda naye kwasekuru kwasabhuku kuti dzawanda akaierenga ndikaenda naye kuhanzvadzi yangu hatisisina baba hatina mai ndine hanzvadzi yangu diki iripo ndikaenda kuwaipangidzira tsamba zvikazi inini ndichauyako zvikazi ange hanzvadzi yangu nasabhuku tozoona iye uyu takagara zveshuwa baba ari kumusha kwangu rine gore rino rainga richi three years baba ndichindoachengeta ah, hanzvadzi yangu ikati imi tete Esther onai mukwama wakabva kuizwa operation ndimwe vakandomirira zvese ende futi plus paizwa operation pakagurwa nzvimbo mumusana ko pakazoitika zvinhu imwe chisimuka isabhuku wabva atouya mutidza wandakati ah Esther muzukuru chienda nemurume wako kumusha uone zvekuti uite ndikati ndinoenda seiko tiri kudzimba ndakasimuka ndobva ndasimuka nemabhurangi edu nehembe ndakabva ndafunge pfungwa yekuti inini ndakuenda kwashe mambo bambo kwashe mutasa ndakasimuka inini ndikasvika kwashe mutasa inini ndakasvikire kwasabhuku manheru zuva riri kudai Ndakabva ndasvika pasabhuku. Sabhuku ainge asipo. Kumusoro uko sabhuku akauya ndikarondedzera nyaya yangu. Sabhuku akati ndobva ndapedza nyaya yangu yese ndobva ndaita. Sabhuku akati pepekurara tikabikirwa chikafu tikarara. Saka painga ndipo nguva yangu yakubikwe doro remaganzo chimera chiri muhari. Sabhuku akati ah mambo wati ishe wati mambo wati hatichadini hatichatongi mhosva tozotonga mhosva muni madare kana doro rari rapera kunwiwa. Zvikanaka ndoita sei zvikanzi motozive zvekuti momboita mombomira mira saka ndakazokumbira sabhuku ndikasabhuku handinganzerereki nemabranch nebhegi ndombokumbirawo kusiyawo chii bhegi pano zvikanzi aiwa siyai henyu ndobva ndasiya bhegi ndikasimuka nemurume wangu ndobva ndapuwa samanesi yangu ndobva ndapuwa samanesi yake iyena ndasimuka nesamanesi akazi ndisabhuku imwimwi sezvebaba akura uchafamba kuti aende kumusha nesamanesi Kopa iye bhivi hazviiti. Chiendai mopa sabhuku wenyu mari aendese kosunga mwana. Ndakadzika kuenda kumusha. Ndabva ndadzika kumusha ndakaenda kuna ana sabhuku Maria, nasabhuku Maria mukuru. Akabva atoti ah saka mhai muri kubvepi? Ndikati ndiri kutobva ndina baba. Zvikanzi ko mabhipi zvaari kuti baba akuchengetwa kumachembere zviri kufamba sei? Kati baba asi kumachembere baba ndini ndinawo ndikuti achengetwe kumba kwedu. Akomana akatanga kuti ah, saka isusu panapa tati ane ngozi anhu ekwaMaria baba achafire mudondo anabva ndasiya tsamba iyi ndobva ndadzokera pendadzokera ndikasiya baba ari paold rank kutown ndobva ndasiya baba aripo ndobva ndadzoka vani baba saka toita sei ndikati aiwa hambai kumuzukuru kwamai kumukunda maparatora ndobva tarara tamuka makuseni baba akati a ah, nyama dzangu handichadini handichazvisi dzakanda Ndakadzima nguva yeoperation kufamba kwataita tichitenderera kuzoda kutoona baba ah, zvataa serious ndakatora murume wangu ndikaenda naye kugeneral ndaenda kugeneral ndakasvika zvikazi baba ichobva atoti takuti atutsire madrip zveshuwa ndakagara nemurume wangu muhospital the whole day nemurume wangu tindori two dadaro kuzoti manheru dhokota vakauya Dhokota auya akabva aona baba zvikanzi aiwa mbuya zvikanzi problem iri nasekuru baba ane cancer tabata cancer ina baba ndikati ano problem saka moziva musi wemandi tozoona kuti todini toda kuona kuti cancer yaari iri pai kana matumbu kana pai ndikati horait saka ini ndadaro manje ndasvika mbuya horait tapazwa patati kuda kuzwa tapazwa pekuti mukorore ari kudzinga baba pai mm, pamba gara henyu pasi mm. sumuka mukorore Ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Zvese ndiri chokwadi. Zvese ndiri chokwadi. Eh, pachabatwa nemhosva. Ndikanyamatirwa nemhosva. Akatibatsira. Mwari amubatsiri wangu. Right, tinongotaura tinoda kuti tiite nhoroondo baba. Tiringoda kuti ndizvo here zviri kutaurwa kuti muri kudzinga baba pamba? Kwete handizvo. Muri kuita sei? Chakaitika chekuti eh, baba wakabva pamumba pakutanga nechimkumasimataiita mai obva aenda kutauni. Mai takaenda kutauni pakapinda nyaya yekuti baba wakanga awaine zvanga wagadzirisa pamumba zvanga wagadzirisa pamumba zvinonzi wakagadzirisa wabuda inodzinza mari mhosva yanga akanzi wakapara ukaigadzirisa vanhu dzinza waenda bakubvasira mumba mumba yanga waisaiusati dzinza wanga akadini wemutizvo wakauraya munhu bhuruwani takauraya munhu bhuruwani ndio ndio zvakati mushaye saka ingobva abvuma abvuma nyaya yake ndobva wakaomba paseri bva nyaya ndiyo aripika ndiyo apedza kudaro baba varigarika shoma bachange vati vakandimanikidza vandinyepera obva ndakutora n'anga yake atora n'anga yake bva wapusa mumba yake vati zvatizvisime upatusiyana adaro atinozopedza mazuva akawanda baba vaibhara kuti inini panapa ndakusumuka ndakuenda kwamutare asi ndaenda kwamutare ngezvekuti imimi kana kwasara muri panapa musara muchigarira muri panapa kuti mara zvamuomerawo musimuka mongoenda kumongadini mongova kuenda kuti baba baba obva asumuka ndokuenda kwamutare kuya vasvika pari kwagara haa obva agara ininiyo nachimama mazonyesa paumba ndikati ndikuende baba ndatoita sei ndisona baba ndakamugezera maoko kudhara kuti imimi kana pachakuona ndichenyu ini zvindapesa nazvo orit rakidzoka kumba tadzoka kumba kozvigara kozviga kuya kutamburira machechi udini kutaurana kana zvotorova mukadzi ndarova mukadzi Ndakagara naye baba uri mamutare. Tagara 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 makore akati wanda akapinda baba andi kwamutare akuitawo zvake namanyini vachigara vangori vese baba izvi vakuchisenzewa vachigara zvakanaka. Right. Aiwa, pandiri kuda here, ndiri kuda chete pekuti udzinga baba ishuwa here? Baba handisi kudzinga. Saka baba uri kugarepi izvozvo? Ndizvo wakomba. Wakupi? Ndizvo komba. Uri kupi? Paumba. Paumba papi? Paumba pedu. Ndo pari. Ndo pari. Alright. Pamusha pake. Eh. Baba muri kugarepi? Makumusha kwake. Handichazi kuenderai padhuze handichaziva. Alright. Ndaizwa alright. Alright, garai pasi alright. Right, bambo nyaya iri panapa. Ndeyekuti baba ava vane musha wavo nemudzimai wavo. Imi mune kwenyu handiti? Imi garai kwenyu. Baba nemudzimai vagare kumba kwavo. Kana muchida kuvachengeta movachengetera kumba kwavo. Kwake kwake. Wezvi mudhara wotora kuti uri kunditora kuendesa kumba kwako izvozvi izvi. Asi haunditi mangwanani, haunditauri neni, hamundifidhi chikafu. Saka uri kuti utoreba sei uchiitira baba wako utsinye hwakadaro? Aiwa. Bambo. Haasi mai badzi ba unotandisa munhu chibotso. Nababa unotanda futi botso. Kana usingazvizivi. Unokwanisa kuona zvinhu zvako uchifunga kuti zviri kufamba zviri kufamba hapana. Zvinobva zvazviita wese musharukwa wepanofuma asipoba. Kuti munhu anorara ari kutendera kuenda kurara musika huku nhasi warara apa nhasi warara apa waenda kuchipatara hakuna hama hakuna chii baba wako iwewe mukadzi wako uri mainini pakati baba dzoka imene au ndekuti mainini wakabva auya nababa auya baba kundinda baba wenyu zvakanaka amunhu wakabva aswa matsvacho maini bhasha mainini baba nembarevei nekabhurangeti kamwe right vakushanga mutsveta inyanotaura vakusunga chimutsengi vanotora bhatwei Izwa uyu mai uyu haasi mukadzi wako ba, ndimai mukadzi wababa. Iwe hausi unoti baba unotaura baba kuti ida mukadzi kana kuti usamude, ngewake mukadzi uyu. Saka mukadzi uyu do what is best for her husband. Iyo zvipo akarara kuchipatara baba wanga uri here? Wanga usipo handiti? Asi mukadzi uyu anga aripo. Baba wako parushaya chikafu ari kumutsvagira chikafu mukadzi uyu. Iwe haupo. Vakatoti handidi, vakatondidaidza auye pakofi kunyepa kusakura kofi. Zvikazi mainini mainini uyai pano. Ndokuzviya kwendakaita ndikasvika baba akuti atoiswe mapamba akurwara kuti ndisvike pamba ipopo. Aane mapambi takasvika ndikazodaidzira ana atete kwajombe ana mukoma avo ndikati baba aserious akurwara ari muhospital zvikanzi ndakuita mainini ngemukunda mwana wahanzvadzi yamukoma avo ndakuchitaura nemukwasha wangu kuti ini auye nemwana wangu auye kuona sekuru muhospital ndopaakabva asvika kuona a baba ari serious akati akuti mapambi mukwambo wakabvisa 20 dollars akati mbuya mwadini saka ndangobva kutenga amwe mapambi saka mapambi acho akati kana ndikatotenga carton inobva rapera ndatenga imwe carton obva atopera saka handizive ndodini saka atete akabva azoti zvetinoita mainini ndezvekuti ini ndakutokumbire mukwambo wangu kuti tipuwe mota ngoti nhasi mukaenda mwega nababa ari kurwara muri kufoshwa muri kuenda kodzingwa ngemukomana. Mukomana une mukadzi wake anotomudzinga. Saka chimirai muuye ngekuno. Zveshuwa mukwambo wacho wakazouya tikazona ndekwana atete. Tasvika nana atete ava mukomana wekuHarare tsaka Alright, alright, alright. Nyaya iripo mbuya imimi kumba kwenyu imimi kwamuri kugara nasekuru kwakavakwa here? Hapana, hapana ndotogara mugodhi vakarutozviwa ngenhunga dzakatoisirwa chikweshu saka anhu Mirai sekuru. echechi yekuHarare Garai pasi sekuru. garai pasi anhu ekuchechi Izwai yekuHarare mbuya ka. ndovakatozozwa Izwai. Pamaigara imimi sekuru pamusha pake akanga akavaka dzimba dzake. Akanga akavaka nedzakapwanya saka tsamba makadziona yakanyorwa ndiana sabhuku nechidhii ikapuwa mupurisa kuti baba Dzimba dzimba dzakapwanywa ndiani? Ndiye iyena unedzamai akabva apwanya akapwanya dzimba dzababa painga pane dzimba pendakaroorwa baba painga pane dzimba dzavo akanga apwanya iyena. Wakapwanya dzimba here? Handina mambo kupana chinoitika zvino imba chakamira. Aiwa. Shamwari dzimba dzatogara dzakasiwa nana sekuru vedu. Dzindo nanhasi dziripo. Aiwa. Inini yandotogara kitchen bambo. Zvidhina zvacho zvisina kutopiswa baba ndazviplaster. Nanhasi ndirimo asi kitchen yasekuru ndorikanda. Saka ubaidzi dzakadonha dzega mambo. Ah, ah. Ah, Chizwa kashamwari. Kana wakapwanya dzimba idzi idzi utori nemhosva yauinayo. Malicious injury to property. Kana wakatopisa dzimba dzacho yato arson. Hauitiri baba wako wakadai 96 years. 96 years. Wogara mubhodhi because of you. Alright. Pamuri kugara mubhodhi ari kupa ichii? Hapana wakatotaura kuti mainini dhona rakuunza pano rakusiya pano kuti baba ati rwomba kutaura nasekuru Samanga ndiwo akazove kumira kuchitaurire mukomana kuti nyaya yatakuita panapa iwewe hani pako pasi penyu mwana watete edu wekwaSamanga mai ake muzvare mukunda Samanga saka iwe kusitendi kwababa ako ngokwaMandera iwe uchisimuka uende kwaMandera iwe uchida kuti tigare toda kuti tiakire mwana wedu uyu mwana watete edu pasitendi paakasiyiwa nditete edu hanzvadzi yana baba edu yekwaSamanga. Uyu utori nekwake. Utoona kwani kukwana akatobva kwaMandeya ndokwakazoita nasekuru Samanga ende kwaMandeya kumusha kwako. Aiwa kana uine kwako shamwari enda kwako kana uine kwako enda kwako siya mudhara uyu agare pastendi pake nemukadzi wake nemukadzi wake zvauri kutoita isusu zvatakuchitoita manje takuchitotsvaga madhona anobatsira taakubatsira sekuru yakuti dzimba dzake dzitowakwe agare zvakanaka nemukadzi wake asi pamusha iwo hachadi kukuona ipo papa enda kwako kwamandeya iwe hakuna munhu akadaro ba baba wako baba wako akakubereka iwewe wogara mubhodhi because of you baba wako anorwara kuenda kuchipatara unhongwa neumwe munhu kuendeswa neumwe munhu iwe uripo baba wako opfekedzwa mapamba neumwe munhu iwe uripo Ha? Mari yako aiwa aiwa marende yasekuru kuziwa marende yasekuru kuziwa marende yakomana ekwaSamanga ndiwainga akatanga nebhurangeti Izwa shamwari chimwe chauri kuziva ka kana atozi mai wake kana atozi mai wake mukunda Samanga chibva waziva kuti mwana wepanapa muzvare mwana wangu inini saka handingaoni muzukuru wangu achitambudzwa pa ngechimuzukuru zukuru sewe Hazviiti iwe unofanira kufunga wega kuti 96 years kuti hadzisviki inyasha dzamwari inyasha dzakakurisa 96 years kuchema here. Wakudini? Aiwa, aiwa, mubatsirei, batsirei, batsirei. Unotongwa, unotongwa. Wazvizwa? Unotongwa. Panapa pane umwe akanga ari kukwira muchikuva chana sekuru. Akauya kuti pano tikangomunongedza kudaio. Akati ndizvo wakuita futi izvi. Musatambe nevazvari ba. Wazvizwa? Musatambe nezvikuwa zvisiri zvenyu. Wazwa muzukuru? Wazwa here muzukuru? Enda kwamandeya kwako. Chienda woorganize kuti uyu pamusha pake patange kuvakwa izvizvi. Ndinozwa kuti pane zvidhina, mvura yako, ivhu rako. Ndichaunza vanhu inini vanobatsira kuvaka imba yedu, muzukuru wangu agare zvakanaka. Wazvizwa? Wazwa here muzukuru? Ndibaba wako saka imi chiendai kumba gadzirisai pamunoda kuuya muchaona vanhu vakuuya ipo papo. Mwamataura ishe Samanga kuti andibate muvakirwe musha ugare zvakanaka. Chitaurai kuti vanhu vekuHarare vanzi namambo chiuyai tibatsirane tibva tagadzirisa tifambe zvakanaka. Right, enda iwe iwe enda kwaMandeya iwe. Right, mubatsire.